Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Vanotaura vachiti moyo wemunhukadzi uri pamwana wake kana kuti pavana vake. Nhasi nyaya yatauya nayo inyaya yatakambouya nayo gore rapera, ndofunga gore richangotanga kana kuti pakati paro, remukomana ainzi Mukoma Tawanda. Mukoma Tawanda dambudziko ravo rakanga riri rekumira nemusoro kuburikidza nekurwara nechirwere chemupfungwa. But tauya kunoku, mama vairatidza kushushikana, vairatidza kunetsekana kuburikidza nedambudziko remwanakomana wavo. Vaishaya kuti zvakanga zvabva nekupi, nekuti Mukoma Tawanda aivawo munhu anga ane mhuri yake, asi imba iyoyo yakazosvika pakuparara nekuda kwekurwara. Ivo amai kugarisana kwavaitona Mukoma Tawanda vaitotyirawo upenyu hwavo, nekuti Mukoma Tawanda mumwe musi vaimuka vari violent vachivarwisa. Asi takauya tikataura navo tikazovasumudza takuenda navo kwasekuru Tasvu kunova kwakazobatsirwa Mukoma Tawanda. Saka vati nhasi rega nditende nekubatsirwa kwandakaita, mwana wangu atova right, atowo kudzokera kubasa. Saka tati regai tinzwe nyaya yavo kuti yakamira sei. Makasimbere mama? Ndiri pangu makadi mwanangu. Tinofara rise ku 2025 tapedzera kuona gore rapera ndizi? Tapedzera kuona gore rakapera ichokwadi mwanangu. But chiri kundifadza manje, last time pataitaura mama makanga makadzikira, mama makasuwa, but nhasi ndotoona kuti muri kunyemwerera nenyaya hombe. Zviri sei mama? Zvakaoma nyaya yacho iripo mwanangu. Kubvirepo pai pamakabva panapa muchindidhairekta kuti ndiende kunobetserwa nateteguru Tasvu, handitika aiwa zvese zvakabva zvaendeka. Haizi nyore kuti mwana anoita 2 years achimira nemusoro, handitika ndichitambudzika ndichitenderera, kasi kuti ndakazowana palast bus stop kwateteguru Tasvu ndokwandakazoenda. Saka ndigoni kukurukura, saka uchiona ndakupenya kudai. Alright mama, regai ndikudzorerei kumashure. Mukoma wangu anonzani zve? Anonzi Tawanda. Mukoma Tawanda ndarangarira. Ndoda kuti mupe zvichida pamwe kune vamwe vanga vasina kuona pakatangira nyaya patakambouya kunoku, kuti dambudziko rakaita kuti muzotitsvaga muti Zim News Beat TV chimbovewo kunoku, ndaita dambudziko nemwanakomana wangu, chii chaitika, zvaifamba sei? Mwana wangu aitenderera musoro, airasika njere, aikwira pamusoro pemashops, aindirova, aimira nemusoro, aitichera kanosvika painterjunction apa, ndeti ainomira motikari dzichipfuura uku nekuku, yakamira nemusoro pakati motikari dzichimunzvenga. Saka zvinhu zvakabva zvandinetsa kuti ndisvike kukutsvagai. Uye ndichirangarira futi mama, dambudziko renyu rakanga rakanyanyooma pakuti nehama dzaMukoma Tawanda munenge maisanyatsofambidzana, kana ndisiri kukanganisa, kana kuti vane kwavaitogarawo, kana ndichiri kurangarira ndizvozvo? Ichocho ichokwadi, ndanga chingomira ndiri ndega nemwana wangu, hakuna mumwe munhu aimira neni. Saka tichinditsanangurira nhoroondo mama, kuti patakabva panapa paya takati mama, isusu tichaedza kubatsirai nevanhu vatinofunga kuti vanogona dambudziko ramuinaro. Zvakazofamba sei kubva tichibva musi uya nekusumuka kwamakazoita muchienda kwateteguru Tasvu? Process yacho yakafamba sei, uye muchionawo nevamwewo matambudziko aivako, maiva netarisiro rekuti zvinoita zvakanaka? Ndichisvika ipapo, ndakangonzwa hana yangu ichingotaura kuti panapa ndasvika palast bus stop. Nemoti nichisvika pamba ipapo, takaenda tisina majuzi, tisingazivi kuti tichatora nguva tiri ipapo. Bva tabva tanzi nasekuru, munofanira kuti muende muone paglasi, saka motozoya mangwana. Isusu bva tazoya kunokumba. Ndauya nemukomana kunokumba mangwana kumuti handei. Akati ndinokumamisa, kana usingazivi ndinokumamisa. Kudzikana ndakazotaura nevakomana vemunharaunda, vakamubata vakamuisa mumotikari, tikaenda naye kwasekuru Tasvu. Tasvika kwasekuru Tasvu kuyoke, ini ndakaona kuti takanzi tozodzoka futi mangwana. Ndakaona kuti ini kuchabva panapa ndopandisiri kutozobva, ndakutogara panapa kusvika mwana wangu apora. Ndakatoona kuti ipo panapa ndo palast bus stop. Saka ndakagara pamba paye zuva rekutanga
rechi2 retatu ndakaona mwana wangu achinja kasi hapana chaakapuwa chipo kana mushonga kana chimwe chinhu hapana chaanga apuwa ndakaona mwana wangu atochinja akutondiudza kuti mama ndiri kukumbirawo mari yefodya ende for sure ndakaona kuti fesi yemwana wangu atochinja ndikatotora dhola ndikamupa ndikati zvendotenga fodya. mumasvika ipapo mama mukutaura kuti haana chaataitirwa but makatotanga kuona kubengenuka uyezve kutsanangura kwamuri zvamakanzi zvonizvo ndichaita kuti mutange maenda pagirazi. Maenda pagirazi makaonei? Ndaenda pagirazi semunhu ndaichema, ndaive ndega, hapana hangu chandakaona, hapana chandakaona hongu. Saka ndakazogara pamba pai vanoita off Sunday, Monday chipiri avaoni zikani takagara up to Friday takutizvo takuchienda muna sekuru vazvanzi izvo avo vanhu ava vapei zvinhu zvavo mushonga yavo yekuti vaende vanoshandisa. Ini pandichati aiwa kana anozo zvikanzi ndatendai kumba, ndikati nai mai we mwana uyano zvikanzi ndatendai kumba. Handitika for sure takaenda panana sekuru Shiri pai tikasvika tikapuwa mishonga yedu, tapuwa mishonga yedu tichiyakuru, tichisvika pano pamba ndiye ega anga kuziva time dzake dzemushonga, uve wokunwa, uve wokugeza, uve wokudi zvinhu zvekuti ndaingonzwa kutya ndichitadza kunzwisa kuti chii chiri kuitika firimu yandiri kuona ndiyo herei. Ndichitaura nemi mama tisati tauya maitsanangura muchiti ndakatombonzibvai panapa endai, zvakafamba sei ipapo? Ndesekuru Tashu munhu kuti upore pana sekuru Tashu kushinga kutsungirira, ndikati kushinga kwete shona inonetsa, kutsungirira pana sekuru Tashu mastage esa ndaiudzwa kuti uyai after 14 days, uyai after 7 days, uyai after, ndaitedza ndichiudza vamwe kuti zvababa vakabuda kuti zvomupore tevedzai, ene ndaitedza nchitedza. Saka pane pandakamboda kuti zvendione sekuru ndikatombodzingwa nasekuru ibva pano chichi, ndikati uri mandidzinga zvenyu pano papa ndo pandisiri kutombobva pano, ndiri kutoshinga svika mwana wangu apora, ende for sure ndikaona kuti mwana wangu aiwa panapa ndasvika chaipo. Nekuti zvandakubvunzirai mama nyaya yekuti zvonizvo muchitsanangura maiti makambodzingwa vazhinji ndingati havana patience. Munoona kuti mwana zvichida pamwe anenge arwara kana 10 years 9 years achirwara nepfungwa, asi vanoda kuti kana zvinhu zvavo zvaakugadzirwa ngazviitike zvichida pamwe nezuva rimwe chete, zvichida pamwe kana ne1 week. Havachatarisa nguva yese yagara mwana achiita se achipenga. Vamwe vachona vakasvika ipapo vanogona kungoona queue vototi handichadzoke nekuti panozara. Saka apa ndaitira kuti mubuditse mama kutsungirira kwamakaita kuti mwana aite zvakanaka. Aiwa ini ndakatsungirira, chero tiri ipapo ndainzwa vanhu vachitaura vachisviba moyo, ndikati musarasikirwe nemurume uyu, musasvibe moyo, tevedzerai, mukanzi musi wokuti dzokai. Vamwe ndichitomboudza vachitogara kumareserve ndikati uyai mugarire pangu kana manzi 7 days mudzokere munopora. Inini ndakatsungirira panapa izvizvi ndakuya ndega, orei kuchimutuma kuti zvendotora zvinhu zvako akutongozviendera ega. Ndasvika panapa ndambovatarisa mukoma Tawanda varipi? Mukoma Tawanda pari zvino pane kabasa kavari kuita kuva nemba yavari kuvaka nomwe wavo, kusaka ndokwavaenda. Aiwa mazuvano here, aiwa ndo vanotongouya vachingoti kadhora kamama kemuriwo, kadhora kake gasi, aiwa ndiye akutondichengeta muchiono utano hwangu kuti zvai watodzokedzana chokwadi. Mama murutaura kuti mukoma Tawanda vatakatsvaga musi uya tikashaya, tichizwa kunzi vambenga vari panapa vatimbomira nemusoro vhidhiyo racho iri vakuenda kubasa. Aiwa mwana wangu chishamiso muno muchishamiso vanhu vazhinji vanouya ende vazhinji ndakadirecta vakawanda vanouya ikoko vane maproblems akasiyana vakawanda. Izvozvi manje muchatoona mumwe munhu achatosvika so vangada kutoenda kunhasi, handiti mari yavo yashota chete, but mwana wangu akaita chishamiso muno, zvakaita zvishamiso asi zvamboonekwa kurwara kwakaita mwana wangu munomu. Ndichirangarira futi mama upenyu hwamukoma Tawanda maitaura kuti vakanga vane mhuri nevana, asi mukadzi akazotosvika pakuenda kuburikidza nekurwara kwavanga vakuita vachimira nemusoro uyezve nekuti vakanga vava violent.
iko zvinezvi nekuchinja kwaita zvinhu munhu wavakutomuka vachiti rega ndini ndinoshanda, vakazomboedzere kutaura namai guru nevana kuti vadzokedzane pamwe chete? hongu akaenda kumudzimai wake, asvika kumudzimai wake akaona mudzimai wake ari kuyamwisa mwana, akatawo akabva auya. Angosvika chingoti kuti mama inini handitadzi kuchengeta vana vangu tu, handina chandakamupindura kana chandakamupindura. Saka mukadzi uya izvozvi akutuma vanhu kuno kuti izvo kwandandaita mwana uku handisi kugara zvakanaka, saka ndiri kukumbira kuti andiregererewo murume tidzokedzana. Saka nezuro chaiye aitotaura kuti izvo, saka ini ndoti ndozvara vana vaviri, wetatu oita weumwe, ndozozvara umwe chifo. Zvatovharana, danga sina kuita mwana, tadzokedzana tachengeta vana vedu. Saka indochengeta vana vangu chete, ende ari kutochengeta vana vake. Asi imi makazvitarisawo mama, hadzizi hasha chete here pamwe yavanogona kuzodzokerana, uyezve imimi munozokwanisa here kutambira muroora kana azouya, zvichida pamwe vachataudzana vakawirirana kuti aiwa imisteki, ndaifunga kuti kurwara kwawanga waita zvaita zvapera, asi ko zvinezvi ndinochinja togarisana pamwe chete sekugarisana kwataita kumashure dambudziko risati rauya. Nyaya inoitika ndekuti vana kuti varerwe nababa vasiri vavo kana varerwe namai vasiri vavo zvakaoma. Vana vada kurerwa navabereki vavo. Nemoti mwana chero akarohwa nemubereki wake vanhu hamuzvitarisi. Akarohwa namai nini hazvibudi, vana vada kuchengetwa nevabereki vavo. Asi iko zvino mama, munonzwawo sei ndikafunga kushushikana kwamaiita zuva riya patakataura nezvakazomboitika tichida kuti titaure zvinhu zvacho zvinenge zvaida kunetsa, naiko zvino munonzwa sei, uye kana muine mashoko, mune mashoko ekuti chii? Pari zvino handina handigoni kuti chii chandingataure, nemoti chishamiso neniwo ndichine kafiye shuwa zvekuti ndichine kafiye chekutaura handina. Paya kana ndisiri kukanganisa futi mama, makanga mambomira kuenda kuchechi ndizvozvo? Chokwadi. Saka iko zvino makadzokera here kuchechi? Kuchechi zvangu handisati ndakungodaro handitika ndakubira nenhau yekuti ndanga ndiri munhu ane shungu dzekuti izvo nditende zvandakaitirwa natete guru, nditende. Saka ndo pandandichiita kuti izvo pachirumbobirika mbijana inhau yekuti aiwa ndachida kuti izvo nditende, handigoni kukurukura idi. Saka toti nhasi ndakupai mukana mama, matarisana nasekuru Tasvo, mashoko amuinawo kwavari ndeyekuti chii? Pana sekuru Tasvo handikurukuri, ndinopererwa. Ndakavatarisa kudai uro ndichitarisa mapictures avo, ndinonzwa kupererwa nezvavakandiitira. Vakandiitira minana, vakandiitira chishamiso chisati chamboitika. Amino vamukana vasina kumboitirwawo zvakadaro. Aiwa ini ndakaitirwa zvakandityisa, zvinondityisa nanhasi. Ndinotenda kuna sekuru Tasvo. Handizivi, Mwari ndiye anoziva. Tinofanira kuisa Mwari pakati idi nezvandakaitirwa nasekuru Tasvo. Tofunga pamwe mashoko angava angu, mashoko angu ekunopedza mama, ndichirangarira patinomboisa mamwe maprograms ekwasekuru Tasvo, unoona vamwe vachiisa manegative comments kuti sekuru vanobhadharisa mari dzakawanda, kana kuti sekuru vane zvinhu zvavanonwisa vanhu. Makasanganawo nezvinhu izvozvo here pamanga muri kwasekuru? Ina handina chandakambonwa ini, hapana chakanonwa nemwana wangu, hapana zvatakamboona zvinonworo pamunonzi itai kana chekuti hatina. Kasi kuti izvo pasekuru Tasvo, kana ukasvika nedambudziko rako unongosvika ungonobhadhara mari yako, modedzerwa sekuya kwamune maita, moenda paqueue muchipinda masekuru Tasvo, muchibuda muchienda kumishonga. Kana kuine vaye vanenge vabatwawo nengwanda dzavo, vanouya nengwanda dzavo vega. Sekuru Tasvo havateeri munhu kumba kwake munhu ane ngwanda dzake ega, usikuti sekuru Tasvo ngwanda ndauya nadzo dzangu idzi dzopiswa. Takatarisa, hapana chandakamboona inini, hapana chandakaona nditi kuti kuno dzimba dzen'anga dzinotyisa, but hapana chandakaona. Ndakuona kuti ameno vamwe maonero takasiyana. Asi ndichikudzorerai kumashure mama, nedambudziko raiva namukoma Tawanda, muchitaura muchiti even nemusi wamakasumuka muchiti takuenda kunobatsirwa, mukoma Tawanda vakamuka vachikuudzai kuti shamwari,
kana wakambomamiswa inini ndinokumamisa handino mashoko amashandisa ndinokumamisa handina kwandiri kuita sei kwandiri kuenda handiti asi mazoenda ikoko mama maona change ndoda kukudzorera ipapfungwe kuti masvika emimi muri kutarisira kuti ndichabatirwa chino nechino zvichida pamwe vachabatawo mwana wangu zvichida pamwe vachaita zvavachaita pamwana muona havana kuita izvozvo izvo vangoti ava ngavabve pano ngavaende vanogadzirirwa mushonga vaita se vaende makanzwa sei faith yenyu rutendo rwenyu rwakanga rwakamira sei ngati hamuna here kupererwa kuti inini ndabva kuchitungisa uku nemwana kutotaura kuti arikuda kundirova asi panapa vaakunditi zvonizvo dzokerai takungokupai mushonga dzokerai kwete ndichisvikapo zvakaitika pamwana wangu ndo zvandakatoratidza kuti izvo zvakatondiratidza kuti izvo aiwa pamba panapa handitya pamba panapa pane shona inondinetsa kuratidza kuti pakakomborerwa handiziviwo ke shona inondinetsa handitya nemoti izvo oro ndaupuwa mushonga iwo wakanoshanda nemoti izvo ndakangoona kuti izvo ini ndokupora kwemwana wangu kusvika kwatakaitapo ndakaona kuti izvo uyu mwana wangu atopora nekuchinja kwandakaona fesi yake ichinja ndakatoona kuti ndokutopora kwaita mwana wangu saka mishonga yavo chero vakandipa ndakatongoona kuti izvo regai nditongonoita mishonga yangu nemazvo takadzika makasi kuti iye ndeyanga akutoziva nguva yake pachake aiwa ndinotenda mama nerutendo rwamuinaro kuna sekuru Tasvu ndichivimba kuti nyaya yamukoma Tawanda kune vakaipodza tichaita futi kuti vakwanise kunge vachiita se vachiona kuitira vamwewo vane vana zvichida pamwe vari kurwara vanenge vachishawa kuti toenda kupi vanoona kuti aiwa zveshuwa mukoma Tawanda vakauya vaine dambudziko asi rakazoguma shuwa mama ndikunyeba ndakafara manheru muchinditsanangurira kuti ndoda kutendesa mukoma Tawanda vaita zvakanaka ndinokudairai makuseni ndirunzwa mukunditi mukoma Tawanda vakuenda kubasa ndikati rega ndinotaura namama aiwa ichokwadi shuwa ichokwadi zvinotendwa vedu zvinotendwa aiwa tinotenda mama ndi mama vanova mama kuna mukoma Tawanda mukomana watakambobuditsa gore rapera iro ndofunga kuti zvichida pamwe pakati paro kana kuti tichangonoritanga mukoma Tawanda vairwara nepfungwa vachimira nemusoro vakanga vatoita mbiri kuchitungwisa kuno kuunity nenyaya dzekumira nemusoro takaedza kuvatsvaga zuva rachona asi pese pataingosvika taingozwa kuti anga ari panapa anga akatombomira nemusoro apa mavhidhios acho aya atatora ndeaya asi nhasi tauya nechapupu mama vati ndoda kutenda sekuru Tasvu vakandibatsira iko zvino mwana wangu aita zvakanaka atova kumuko achitoti mama ndakuenda kubasa mama dhora iri rimusaro muchitsvaga chingwa zvinova iri nyaya inofadza uyezve iri nyaya inosimbisa kune vamwe vane matambudziko kuti aiwa mukatsvaga pekubatsirwa munowana rubatsiro matambudziko enyu achiganuka. Ndakamirira ZimNewsBet TV, zita rangu nindoitwa Frank Wesere nchiti Chisarai. Mwana wangu komana ndiye gotwe rangu. Mwana komana uyu ndakafonerwa chinzizvo ari kurasika njigere ndauya ndakawana fosho ari kurasika njigere tikamutora tikaenda naye kuhospital nemapurisa akanobayiwa dokta akati zvapana chiripo bhatadzoka saka tauya paye ndakaona kuti ari kuramba achiita continuous ndokumira nemusoro anga ari kubhindura bhatatande kuharare kune vana vakawanda vanokwanisa kutibetsera takai muno takafamba tichifamba patanzwa taenda saka pana amwe mai vakatozombosangana neni ndakamira ndakatarisa mwana uyu zvikanzi mwana uyu ndewenyu ndikati mwana uyu ndewangu zvikanzi mwana uyu pana baba wakafura pana panezuro vakati mwana uyu imhepo chete iripo yandinokwanisa kuti ndinokwanisa kuibvisa ndikati ndeve kupi vakabva vandidirecta indakabva ndamhanya kuna baba veve ndasvika nemwana wangu takasvika toti svondo mwana ari kurapwa repiri retatu rechina 2 months vataona kuti aiwa hapana chenji iri kuitika ini vandabva ndaregedza manda kufamba mumwe ndichingoenda saka chakazondishamisa ndechekuti mwana uyu handakunyatsonzwisisa zvaakuitika pari ndakamutsvagira imba kwamurape uko kupfuura togeti saka mwana uyu chaindishamisa ndechekuti mwana uyu taiti tikaenda tikarara mangwana kuseni 5 o'clock aimuka
vanomuona ari pagedhi pen'anga iyaya handiti. Saka zvinhu izvi zvakapinda munzeve dzangu ende ndikaona kuti izvi ndo zviri kuitika. Ndakazoendera n'anga iya ndikanoibvunza ndikati handisi kuziva mwana uyu zvaari kuya panapa ari kusenza pano here kuti izvo muri kumurapa. Vakanditi izvo mwana wenyu atitombozivikana, kasi ndandabvunza mukomana andivhurira gedhi kuti T1 ambosvika pano here, zvikanzi abuda panapa manje manje. Handiti kasi sekuru avakaramba kuti izvo mwana wenyu uyu kakare takamuona panapa. Ndikati alright. Ndakadzokera mukadzi uyu akandiudza kuti akandirefeya uko. Ndikati iwe shamwari inatsonyatsonzwisa pamusaka pababa chii chiri kuitika nemwana wangu. Mukadzi uyu akandituka akandiudza kuti izvo mecha musingazivi kuti mwana wenyu ambopori. Indakabva ndaneta ndagara ndiri kufamba mva ndazobva mva ndaenda kupolisi. Ndaenda kupolisi paipe mapurisa vakati izvo iyi nyaya yezedu ndeyakansela. Ndakaenda kuna kansela uyu ndikamutaurira matangiro akaita nyaya. Kansela akati ndichazokufonerai kuma2 o'clock. Saka 2 o'clock dzakakwana past 2 mva ndafonera kansela kuti ko kansela wapapi. Zvikana kansela iwa ndichakufonerai. Kansela haana kundifonera. Saka manheru ndichinotenga muriwo. Handiti ndakazoonekwa namai vaive vakandidedza vakanditi zvo imimi pane munhu wamakaudza soso. Ndikati handina munhu wandakaudza kasi ndakaudza kansela. Mai avakandituka vakandiudza kuti manje kana mufoti munonyanopura munozvinyepera ende mune jelasi muchiona vanhu vari kubudirira. Indakabva ndaita no way. Ini ndakabva ndaita kuve mutete kuti alright kana kansela atadza kundimirira nyaya iyi inini ndiri ndega ndiri hwana handina kana murume mwana hapana kana chicho anokwanisa kundibetsera handina. Ndakabva ndashandoita sei. Saka ndiri kungofamba kuregedza ndiregedze. Saka mwana wangu akazotumwa musi handiti akamira nemusoro parodi pabhi apo. Ini ndiri kufamba ndikubva kwamakoni handiti ndakamira ndikabata musana. Zvikanzi namwe mai imi munomira nani kurovai. Ndikati ndo mwana wangu. Zvikanzi mwana wenyu. Ndakabva ndapuwa namba idzodzi. Zvikanzi izvozvi namba idzi zamai kufona. Ndikati mufunge izvozvi handina kana chekubata. Ndikutonhonga zvigubhu kuti ndione kurarama nemwana uyu. Handina kana chekubata. Ndo mamiriro akaita nyaya yachona kudzikana ndazofona kuno kuti izvo ndikukumbira uriyamuro pamusaka pemwana wangu. Ndikukumbira uriyamuro. Mwana wangu ari kumira nemusoro 2 years munhu achimira nemusoro ane 14 nyore. Ezvino anoti paanorara anokumbira mapen ease. Paanorara pese anokumbira pen ease. Anozora sauti mutsipa wake kuratidza kuti ari kurwadziwa. Mwana ari kurwadziwa nguva yareba. Ndikudzorerei kumashure mama. Mwana uyu mwana wekutanga ndogotwe rangu. Alright. Matanonzi Tawanda. Anonzi Tawanda Mshonga. Matsanangura kumashure ko mukati makanga musingagare naye. Kwaaigara ikoko aigara nani? Aigara nambuya vake. Kasanga ende zvake pake panga chiloja semunhu ane mudzimai nevana vake vaviri. Kureva kuti dambudziko iri rakazotanga akura. Manje apa. Okay. Akanga ava nemakore mangani pakatanga dambudziko? Handigonawo kurivhesa apa ane 34 years. Saka mino minus 2 years minoti ichi toti 32. Ndanzwa muri kutsanangura muchiti zvonizvo akatanga atova nemukadzi nevana vaviri. Ko makambotaura here nemukadzi wake kuti munzwe kuti saiye ndiye aigara nemwanakomana wenyu Tawanda uyu handiti kuti dambudziko iri zvakatanga sei muchivinzwa nekusaidhi remuroora? Chakaita pamuroora dambudziko iri chitanga akatanga nekurova mukadzi mumba. Noizi yakatangira mumba. Handikuzviona kudzikana vabereki ndazofonerwa nemusikana kuti mama marovero ari kuita mwana wevanhuka achauraya mwana wevanhu handiti. Saka kudzikana vabereki vakadhiraivha kuenda bhindura kunotora mwana wavo handitika kuona kuti vabereki vakabva vaona kuti izvo inini tingaurayirwa mwana ende for sure handiti ndo mamirira zvakazoita. Saka ndakabva ndatadza kana kuti izvo ndingataure nemuroora ende pari zvino nanhasi havatombobvumidzi kuti titaure nemuroora. Toa ndichatotaura naye nemuroora. Muroora vakatomutora vakatomuendesa kuchivhu kupurazi kwavo. Saka dambudziko iri ratanga sekutaura kwamaita kuti aigara nambuya. Zvinorema kuti munhu wezera iroro abatsire dambudziko rakadaiwo. So makazonzwa nani imimi kuti mukomana kunoku ndo zvaakuita? Pane mwana wehanzvadzi yangu anogara ikoko kumaraini ikoko anambuya handiti ndiakafonera mwana wangu musikana kuno kuHarare. Mwana wangu musikana kuno kuHarare kwakuchizofonera inini manje ndandiri kuZambia
ehe ndopandakazvinzwa ndopandakakwira mva ndauya ehe. Matsanangura futi mukati makaenda kuchipatara asi kuchipatara havana zvavakaona vakati zvese zvanga zviri right ndizvozvo ko ndiri kuona makasunga dhuku makambofambo here zvichidana kuchechi kana kuchii havana here tsanangudzo dzavanokupai ikoko? Tsanangudzo pandafamba pese vanonditi ingozi, vanonditi baba vacho vakaromba, handiti saka ingozi urombwa ndo zvandinofamba ndichiudzwa mandinofamba mese. Kufamba ndiri kufamba mumapostori ndinoenda chaizvo ehe. Nhasi uno baba vacho ava vari kunzi vakaromba varipi? Vakashaya kare. Asi imimi makatarisa kugarisana kwamaiita navo vaiva munhu here anobata-bata? Ini ndinganyepe mwana uyu handina kugara nababa vacho, handitika mwana wandakangoitawo nababa vacho zvekuti handina mbogara navo ehe. Zvekuti hamutozive kuti aiva munhu aiita zvemishonga here kana kuti? Handitozivi ehe. Dambudziko raitika iri sekutaura kwamuri kuita kuti hamuna kumbobvira mawana mukana wekugara nababa vake, ko iye makambodzokera naye here kumusha kwake mukanoti veduwe mwana uyu mwana wenyu taita dambudziko rakadaiwo so ngationere pamwe chete, uye vakati chii iyo? Hongu kumusha ndakaenda kwavo, kumusha kwavo kuna munhu mupenyu wandingataura kuti kune munhu mupenyu. Kwakasara baba mukuru vacho chinongoriwo chiremawo, hachinowo mukadzi, hachinowo mwana, achinongogarawo mudongo remunin'ina iroro risina kana marata. Kozoti kune mwana wemukoma wakewo ndiye anenge ari naniwo zvake, anongosenzawo kumachaina kwamusami uku, but ndizvowo mukoma wake handiti ane pfungwa dzakakwana nezvese. Ari kuSouth Africa handiti ari anamata kwamakandiwa, saka kuno kukumba kwaHarare haatsiki, kana chitoya anongoflya oenda zvake kupi kwambuya vake saka kuno kwaatombo hapana kana anotombomuziva ehe. Asi makambada here kumbozvitsvaga kuti nei mwanakomana uyu asingatsike kunoku asi achienda kwambuya vake? Munoziva ukarwarirwa pfungwa hadzimbodhonzeke, ndefuti handaikwanisa nemotizvo pandaikwanisa kupinda napo ndaandisina. Iye mwana uyu muzukuru uyu mwana womukoma wake ndo munhu wandandakazemberana naye mese mandanchifamba mese achindidirecta tichitaudzana handitika. Saka zvakazoita sepa 3 weeks ago kune kumupostori akatizvo huyai nemwana nehama yake, iye handikwanisi kumutora, handimbomugoni zvachose. Uyai nehama yake tisota mhepo itaure paari tinzwe kuti tozvifambisa sei. Ndakamufonera handitika kubva musiyo anambozvikwanisa kutaura neni kusvikana nhasi handimukuzviona, saka ndinongori ndega ehe. Ndanzwa mati makamutsvagira imba kupi? Kwamurape kupfuura togeti apo pakati peRoma netogeti apo pane chikoro chiri papo ehe. Saka kumba uku aitariswa nani? Hapana chaasingagoni kuita. Kubika anogona, chaasingaita hake kuwacha. Kugeza anogona kuita 2 weeks asingagezi handiti, but achinja hembe every day handiti. Hembe anochinja 2-3 pazuva sezvo dziri pawaya kudai, achitouya izvo anongosvika achichinja hembe achipfeka achienda. But kugeza anogona kuita 2 weeks asingagezi. Ozoita nguva yanopota achingogeza zvake every day. Ndanzwa muchiti mukomana uyu akanga ava munhu anga violent, airova mukadzi, aiita sei, asi imimi saamai vemwana ukama hwenyu naye hwakamira sei? Munogona here kutogarisana apa mugozotaura nyaya? Hatina nyaya tinotaura tese. 2 minutes yekuti akataura chekuti ukati watikudi pakati papoto kudira rafu kana kutokudira mbama chero zvaafunga kuita. Saka ndiri mubereki handiti ndongonoti zvomwana wangu kurwara. Ndanzwa muchitsanangura muchiti pane n'anga yakati zvonizvoni inini dambudziko iri ndokwanisa kuribatsira handiti, muchibva mamutakura muchibva maenda naye ikoko. N'anga iyi ndovimba kuti panogarwa matare, otsanangura kuti aiwa inini ndaona
chakati iyo yaiti chii? Okay, inini since ndakaberekwa handinambofera ndakaenda kun'anga, ndoun'anga yandakatanga kuenda iyoyo. Kasi zvinonzi kugara matare izvi haina, havana mbogara matare handiti. Takangopindawo pagedhi, tapinda pagedhi bva tasvika, bva ndavhunzwa, bva ndangotsanangurawo kurwara kuri kuita chi, kuri kuita mwana, abva atanga kungomushandirawo zvakadaro. Saka matare hatina. Chii chakaita kuti imimi munhu angouya ati ndinorapa muve neruvimbo rwekuti dambudziko iri anoripedza? Kurwara kwomwana uyu zvasvitika, izvozvi ndatombosimba, zvakaoma, ndairara ndakagara handiti, kana asati apinda mumba ndasingakwanisi kana kurara handiti. Saka munhu wese aingondiudza pekuti pari kurapwa ndaingoenda semunhu atambura. Muchizonzwa kuti mwana wenyu haachabva pamba pen'anga iyeye, makadzokera handiti. N'anga iyi yakapa zvikonzero zvei zvaita kuti Tawanda aramba achidzokera pamba payo, imimi muchiti kubatsira kwake kunenge kwaperera pano? N'anga iyi ndakasvika ndikagogodza pagedhi, pakabuda mukomana, ndikamubvunza kuti T1 ambosvika pano here, zvikanzi T1 abuda manje handitika. Ndikatidedza sekuru abva auya, ndakaramba ndakamira pagedhi, ndibva ndavabvunza ndikati, ko nhai sekuru, T1 uyu pano pamba panapa muri kumurapa here kana kuti anoshanda pano? N'anga yakaramba ikati, T1 takapedzera kumuona pano kare achitombozini zvaT1 panapa. Ndo mataura yakandiita n'anga. Ini mbva ndasenda drowazi question mark ndikati mbva ndabva. Ko iye T1 andisingazive kuti muri kuti hamuna nyaya dzinoenda kure, makambotaura naye here kuti iwewe T1 chii chiri kuti urambe uchidzokera kumba kwasekura? Zvaanoita T1 uyu kana atanga kupenga handiti, anotanga kutaura, munondirambidza, ndo anogona chichi achipidiguka chidididi. Saka handizivi kuti ndingati kudii, mazvona. Anotopenga achitaura zita remurume iyi, mazvona. Saka oro apa pangu apa akabva ikoko kumba kwen'anga ikoko netsvimbo, akauya pamba. Asvika pamba indandabata machire kuda kuti ndiende kuchechi. Ndakamuti handi kuchechi mwanangu, takafamba. Inini achifamba neroad ndifamba nekuku, nemoti paroad tichienda kunokwira malifts kuenda kuchechi handitika. Pakona ini ndakati ndichingoti nzve pakona, akandirova netsvimbo iyoyo apa kunditi bo, zvekuti ndakaenda nangozara ropa kuchechi kwachona ikoko handiti. Saka oro kubvira musandorova netsvimbo iyoyo, ipapa pana nhasi amino zviri kungoitika. Alright, tabva kwasekuru ava handiti, imimi semubereki muri kuona dambudziko rokusangana nemwana, mune kumwewo here kwamakambozoedza kunotsvaga rubatsiro kuti weduwe wanei dambudziko iri, ndine mwana wangu rakatanga so, asi pana sekuru vakamboti vari kumubatsira, mwana wangu haachabve kumba ikoko, ndaikumbirawo kuti mundivhenekerewo kana muchiona mumweya kuti zvii zvakaitika zvinoita kuti mukomana aramba achidzokera kumba? Inini ndakaenda kubva ipapo, ndakabva ndatanga kuenda mumapostori handitika. Saka ndakaenda pane madzibaba ndikavataura ndikati, madzibaba, ini ndiri kukumbirawo kuti izvo dema ndidimburawo tambo yemwana wangu ari kuenda uku kun'anga uku handitika. Madzibaba vakataura kuti ko imimi chinokutyisa ichi, ingoitei go back to center, ngaabayiwe. Saka inini kutya kuti ndigoziva kuti bhokisi iro ndini nhamo iri papo, nemoti ari padhuze munhu handitika, ngoma iri kurirapo ndini ndazviita. Ndakanzwa mwoyo wangu uchindirambira, ndikati mhino zvake naMwari wake. Saka hamuna futi kumwe kwamakazomboenda kusiri kana kwema-go back to center kwekungoti tambo yeidamburo? Kuenda ndiri kuenda mwanangu, aiwa kuenda, handisi kugara, ndiri kuenda. Asi pane change here muchitarisa kubva pakatanga dambudziko iriri nekufamba kwamuri kuita, pane zviri kuchinja here? Pakambochinja pamashurapo, akamborapwa nevamwe madzibaba ekwamurewo. Madzibaba ekwamurewo vakanditi izvo, mwana wemusafari kuti apora, haana kupora
handiti munofana kuti moya uchimutorera munamato ende for sure ndaikwira nchitora munamato ndichikwira nchitora munamato handiti saka time yavakanditizvo ngachiuya iye ndimbomuyeresa ini kana sendi ndakabva ndarishayiri kuti ndikwire ndiende naye handiti ndopa zvakabva zvadzoka moto svikana nhasi ndokwachona kwakamboita change ikoko matsaura mukati Tawanda anga ani vana 2 vana ava varipi nasuni vana ava kwambuya vavo vari kwambuya vavo vakwamai saka vanombopota here vachiuyawo kunoku kuti vazoona mbuya vachionawo baba wavo iwo baba wacho ndo anoenda ikoko kunyanya paainyanya kupenga stereke achinyanya kuita mastairi ake chaiche anoenda ikoko zvichireva kuti munhu anotomborizina kuti aiwa inini ndine vana vangu rega ndikwire ndiende ndinoona vana vangu aiwa izvozvi chero akai muchitaura naye kudai so chero saka muchizoona kuti madhoktors anoshaya kuti mwana anorwara chii hapana nyaya yanorasika paanombouya ipapo mama makambowanire nguva yekuti mwanangu chimbogara apa iwewe ndiudze nei uchifarira kumira nemusoro inini handigoni kana kutotaura naye nekuti ini ndikataura naye chete yowe inongori hondo handiti inongori hondo anondiudza kuti izvo mungandirambidze kutsiga nyika inini ndotadza nekutsiga nyika iye anoti kutsiga nyika kuisa musoro pasi anti mungandirambidze kutsiga nyika umwe musi ndakamuona ari padombo riri pamatombo akavirikidzanisa yaya handitika ndakaona ari pamusoro pedombo ndakambenge ndakambomusunga necheni irimomo handitika akamira necheni idzodzo dzinorema but anga akaisa musoro pasi pamusoro pematombo ipapo akaisa makumbo mudenga saka inini handikwanisi kuti ndingakwanise kana kutaura naye ndinoziva kuti mama munenge mune mwoyo wekuti mwana wangu munonzwa sei muchiona mwana wenyu masvika pamashops akamira nemusoro saamai vakabereka munonzwawo sei ndingati ndabva kumaya vazotaura nenini yekuti izvo ndabva kansela maya vazondibvunza kuti ningi makataura kuna nimba ndataura ndikati zvayo ndakaenda kuna kansela chichichi handitika maya vakati ini ndaenda kun'anga ndaitaurira kuti zvemuda kuya nemapurisa pano handitika kubva musi iwoyo pangoita 2 days kubva musi iwoyo zvaanga kuita zvacho ndakaridza mhere umwe musi pamashops anga kuti akamira nemusoro oita zvekufonyoka handigoni kutaura zvaaita ndakaridza mhere umwe musi pamashop ndopandakati yowe muisei pacheni mwana akuvara mazvaona umwe musi akapinda mumba machidzadzarika nekuneta nezvaanenge anga kuita zvekugwinwa zvezvi handimukuzviona handigoni kutaura kudzika ndakatsvaga vakomana vakambomusunga but still necheni idzodzo aienda chete aifamba achienda nadzo dzika ndakazonobviswa nevamaoko rodhi ikokoko saka makatarisa dambudziko iri mama munofunga kuti dambudziko iri zvichida amai ava vakambokudirectai kumurume uyu vanoshanda vese nababa ava kuri kuramba kuchienda Tawanda ini handidaro mai ava mhinduro dzavakandipindura vakanditi inini ndini ndakabikira mudzimu womurume uya handiti saka kuti nditi vanoshanda pamwe chete kuti nditi chi ipapo zvangu kwete kasi ivo vakanditi inini munoda kunyepera munhu mune jealousy nemunhu ini ndinakabikira mudzimu womurume uya mudzimu wake mudzimu chaiwo ini bva ndangonyararo zvangu handina chandakataura nawo ko pamati vaikushaudhirei vaindishaudhira kuti imimi mune jealousy rekuti mungati mwana wenyu ari kushandiswa nanhingi mune jealousy nemuti maunoti atenga motikari abudirira saka makuita jealousy rekuti izvo mwana wenyu ari kushandiswa neiyeyuyu munofa kuti mwana wenyu anopora mwana wenyu hamboporimi ndikataiwa mai imimi kake chitatu muchitaurira kuti izvo mwana wangu apori zvikanzi kokunyepa handiti ini bva ndafamba ndabva muti ndakaona kuti ini handina simba nazvo asi tichitarisa mama sekuru vamuri kuti vakanga vachivati vanomubatsira pane vanhu here vanonge vakazarawo kuratidza kuti no apa pane mubatsira aripo hongu vanhu taimbosvikawo takati
zvichireva kuti kune vavanobatsira vachipora. Ndizvozvo. Saka mama, nhasi unoyu rubatsiro rwamuri kutsvaga imimi rubatsiro rwakaita sei? Ini ndiri kukumbirawo kuti mwana wangu ndibetsererwewo mwana wangu apore, nemoti haizi nyore kuti munhu anomira nemusoro kwe2 years anozove munhu wei ende nyama dzake zvine dzaibva kana iri chii kana chiri chii, ndiri kukumbira kuti izvo mwana wangu dendawana ndisunungurirawo mwana wangu. Rubatsiro urwu muri kurutsvaga kubva kupi? Kune vechechi dzemweya here kana kuti kune vechivanhu vanoti isusu dambudziko iri tinoripedza? Inini ndini ndiri kurwarirwa, inini munhu anokwanisa bedzi kundibetserera mwana wangu handiti ndinoda, anokwanisa kundibetserera mwana wangu ndinoda. Ndoda kubetserwa mwana wangu, handichasarudza nemotizvo hapana pandisina kubata. Mama, mataura mukati Tawanda last born, ko vamwe 2 vari pamberi pake apapa vari kuitawo sei kuti vabatiridze padambudziko raTawanda? Kuita sei Ezin kuti mamunofamba dzimweni dzenguva pamwe munodawo mari, munodawo zvakasiyana-siyana, vane ruoko here rwavari kuisa kuti mama, sekuti ndimi muri kufamba nemukomana, chimbowo mari iyi batsirikanai, kana kuti mama ndinewo kwandanzwa kwakati kwandofunga kuti ndikaenda nemukomana pamwe anobatsirika, vanomboisawo here ruoko rwakadaro rwokubatsira? Nyaya iri kuita ini vana vangu havana mari yakawanda handiti, panongowanikwawo mari yekungotengawo upfu mama woika $20 aikotengawo chikafu mumba, ndo zvinongoripo. Ende futi uyu Tawanda yanditika haazi wababa wevavava handiti, ava vari vega handiti, uyu Tawanda ari ega handi mukuzviona, ndo mamiriro azvo. Kasi mari yekudya hayo vanondipa, kasi kuti ndizowana kana mari iri extra kuti zvoro kuti semazuva akapera ndaiti kumutakura kuenda naye kumasowe, ndototsvaga chimotikari, ndototsvaga vakomana vobata toisa motikari handitika, handiiwani. Ndo pandakazotanga kunonga zvigubhu ndikati ayo pandinotekesa zvigubhu paipai ndotsvaga motikari ndotakura mwana wangu ndoenda naye kwandinendedi ndichienda naye. Mama, ndanzwa muchitaura muchiti maishanda kuZambia. Dambudziko iri ndo rakakudzora here kuti muzosvika pakuti maakuita upenyu hwekuti munoti ndiri kurarama nekunonga zvigubhu? Ichocho ichokwadi, zvekuti kana poto yandakasiya ndakabikira sadza chaiyo handina kutozombodzokera kunoisuka svikira nanhasi ndiri munhu. Mani nguva yakareba sei mabva kuZambia? Dzato 2 years. Mama, vanoda kukubatai kuti vauye vabatiridze padambudziko riri kusangana naTawanda rekuti anomira nemusoro, vanokubatai papi? Munowanika kupi? Ini ndowanikwa ipo pano ndo pandendiri pamba mundogara mumapostori, mapostori kwaSeke kuUnity H, mumapostora emigomo avemangongongo ndo mandinogara. Zvekuti dambudziko iriri rava dambudziko irere kuti munhu akasvika zvichida pamwe vamwe vanogona kurasika vari munzira kuuya, vakatsanangura kuti no toda kuenda kumba kuna mama vane mwanakomana ari kunzi ari kumira nemusoro, vanosvika here? Vachisvika pabus stop vachingoona vanhu vanotengesa muriwo vaya kuti toda kusvika kumba kwamai vaT1 anomira nemusoro, aiwa vanongoudza kuti nangai nerodhi ndai mapostori. Imo mapostori okay, munhu wese chero akasvika kuD chero akasvika kuK elo kupi mwana unomira nemusoro vanomuziva. Moti nguva yareba. Mama, kune vamwe vanogona kuda kushandisa mafoni zvichida pamwe vanenge vada kutaura nemi vachinzwa kuti dambudziko raTawanda rakambomira sei, kana kuti chii chiri kuitika mukati meupenyu hwaTawanda kuti azenge achimira nemusoro, vanokubatai panhamba dzipi? Ino anondibata pa 078 131085. Pane pandoda kuti munyatsosimbisa mama, mati iko zvino masununguka kutambira rubatsiro runobva kumunhu wese, zvichida angava yechechi yemweya kana kuti angava ari munhu wechivanhu, as long as ati anogona kubatsira dambudziko iri richipfuura, masununguka kutambira rubatsiro iroro, ndizvozvo? Hongu.
Maita basa mama nenguva yandataura nemi muchinditsanangurirawo dambudziko riri kusangana naTawanda. Ndine chivimbo chekuti pavanhu vari kuona vatiri kutaura navo zuva ranhasi vachava vachiisawo ruoko kuti Tawanda anga achibatsirwa. Kana iri mhepo sekutaura kuri kuitwa nevanhu vemachechi emweya nevechivanhu, mhepo iyi Pa1 anogona kuigadzirisa ichidzokera kwairi kubva. Amen. Muri yeZimbabwe tiri kuno kuUnity H kuchitungwiza kunonzi kumapostori, kune vaya vanoita zvekukoma mapoto nekugadzira zvakasiyana-siyana midziyo nemarata. Kune mwanakomana ariko, mwana wamai mushonga anonzi Tawanda, ari kusangana nedambudziko rekuti ari kumira nemusoro. Ava ne2 years achimira nemusoro. Amai vacho vari kunetseka nekuti vane mwoyo wekubereka kuti mwana wangu wandakabereka zvakanaka akatoitawo mhuri yake ane vana vaviri, chii chamubata zuva ranhasi kuti ange achimira nemusoro. Zita rangu inini ndinoitwa Frank Wesere. Ndakamirira Zim News Beat. Tinoda kungokutendai nekuti tevera kwamunoita maprograms ese atinoisa, tichiramba tichingokukurudzirai kuti subscribe, like nekushare. Ndichitendawo naElizabeth akatibatira kamera muzuva ranhasi. Tinoti chisarai.